Taura ino. Makadini. Tofara maiki kwa makadini. Tiripo makadini. Ora muri describe zvaita baba achipo. Noti pane munhu andiri kususpect wanakamboshanda naye kusupport ari mechanic. Alright. Bachipo munhu mutsvuku. Mazuva acho andakapesana nawo munhu mutsvuku. Mupfupi akati simbei. Saka ndiye. Akati nakeiwo mbicha. Anga akadimbuka chigumwe. Iwo havana kudimbuka chigunwa. Saka kwazodimbuka baba. So nawiri kuitika baba pane munhu watiri kutsvaga. Anonzi Alberto Bwanari. Asi nyaya yatiri kuvatsvagira haina kushata zvayo. Inyaya yakanaka. Saka pane wati director kuti tisvike panapa ndizivi kuti imimi pachenyu munogona kuwaziva here. Yeah. Ndinomuziva. Iye Alberto Bwanari. Ndinomuziva ndakasenza naye. Okay. Pastondoni. All right. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima enyika kwese kwamuri zita ndonzi DJ T1. Tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So tinokutendai nekuramba muchifollowa nyaya dzatinenge tichiisa pano pa Teachkach MTV nezvirongwa zvese zvatinenge tichiisa pano pa Teachkach MTV. Tinokutendai wese vanotsigira YouTube channel yedu Teachkach MTV. So thank you very much. Tine nyaya yatiri kumhanya nayo, nyaya yaChipo namai vake. Tine vanhu vakawanda vakatibata wakatifonera pamusoro penyaya yaChipo. Vamwe wakati endai kwakati, vamwe wakati endai kwakati, vamwe wakati pama contacts patiri kutsvaga baba waChipo. Saka isiso seTeachkach MTV tiri vanhu tine patinogumira, tine patinosvika, asi tinenge tambozamawo. Saka nhau iri kuitika ndeyekuti kune vanhu vaya vaitipa macontacts vachiti tichimboenda imombotsvaga kwakati chimbondosvika ipakati. Saka ndo patiri kumbofambira timbosvikawo munzvimbo dzavaitiudza kuti zvakamira sei. Saka ndo rwendo ruripo. Saka izvozvi tiri kufamba, tiri kumboendawo kwatakaudzwa kuti mukambosvikawo kunzvimbo ikoko munogona kuona information yekuti baba waChipo munogona here, munogona kuvavana here. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba muchititsigira. Saka tiri musango wenje. Tiri kufamba tiri parwendo. Saka isisu hatisi kukanda mafumo pasi. Tinozokandawo taremerwa because ndataura ndikadaiwa tiri vanhu pamwe pacho pane patinogumira. Saka mino kuti baba waChipo tinowawana here kana kuti hativavani. Saka tinokutendai nekuramba muchititsigira. Saka izvozvi taakumbofamba tichimbonzwa kuti zvakamira sei. Taakumboenda kwatakaudzwawo nevamwe tichimbosvika tichimbobvunza tichiona kuti zvakamira sei. Saka kamukomana aka kari pabasa aka kari kumborova pasi. Kamukomana aka kari kumira regai timbofamba nako. Mwana anoda kuziva dzinza rake, mwana anoda kuziva baba vake, ndomuona kupi Mwari ndibatsirewo. Misodzi yangu ichapukutwa nani, taishungudza Yuraya daindakafa kare. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Alright, muri sei kumaiChipo? Tiripo makadiwa. Tiripo edu kuri sei kumba? Kumba kuri nani? Handitika? Ari sei musikana? Ari nani? Ndizvozvo. Ari zviri kuita shanduko here kana kuti zviri kuwedzera? Asi kuwedzera. Mazvano zvinenge zvaneka change mbichana but asi zvayatsopera asi zvineka change. Makumboitawo. Nekuti takutokurukurawo nyaya. Okay. Kana kutomutuma zvimwe zvinhu achiita but kaunhu kake akasati kapera kachiripo. Okay. Zvichiripo asi zviri nani.
semaonere pakutangaya zviri naniwo. Alright. Saka nawe iri kuitika manje ndekuti tine wamwe vanhu vari kutifonera. Imi pane here information imwe yamakazombonzwa kuti baba wake wari kupi? Pane kamwe information kandakamunzwa. Pane wamwe vari kunditi hanzi mukaenda hanzi kwaChabwino ari Shamva Road. Vanhu vari kukutaura stereke. Ndokwandinenge ndakanzwawo vanhu vamwe ndizvo zvavari kutaura. Alright. Saka so pane vamwe vanhu vandoda kufonera panapa. Vamwe vacho vanhu vari kundifonera vachipa information yekuti Bwanari kunoko kuna na Bwanari variko, kuna na Bwanari variko. Saka pane vamwe vanhu vatoda kuti timbo confirm mbichana tinzwe kuti because vamwe vacho vakazondifonera manje nini ndinenge ndisina information, ndinenge ndisina zvizere. Saka I think ndimira ini botsvage ndimboone kuti dzinoita here adziuita idzi. Hello. Akoma muri sei? Muri baba. Ndakanaka, very sorry nekunonoka kuuya kwamura omana zviro zvacho pange pakashata, tiri musango baba. Aiwa ndakuziva kuti munogara muri busy right. Saka so maichipo ndanawo ka saka ndaida kuti mumbotaure nawo mumbonzwa kuti zvakamira sei. Alright. Taura ino. Makadi yenyu? Tofara maichipo makadi yenyu. Tiripo makadi yenyu. Uri muri describe zvakaita baba achipo. Nokuti pane munhu andiri kususpecta wanakamboshanda naye kusupport ari mechanic. Alright. Bachipo munhu mutsvuku. Mazuva acho andakapesana nawo munhu mutsvuku. Mupfupi akati simbei. Saka ndiye. Akati nakeiwo mbicha. Anga akadimbuka chigumwe. Iwo havana kudimbuka chigunwa. Saka ndokwadimbuka baba. Kuti kudaro? Pozi pane pataita zvokunzi kukloka kuyani, saka iwo anga vasingakloke pochigumwe chavo chidimbuka ndikatiri hafu. Handizozivi zvangu. But anga ari mupfupi chijairi so handiti. Mupfupi akati simbei mutsvuku. Pozi pane wandai pati murume uyu wandiri kunhandika naye aitonzi aibva kuMalawi. Papo ndopatiri toda kuti tipesane. Ngozi Bachipo aibva kuMozambique, muMoskeni. Alberto Bwanari. Iye wacho zita iro rongoda kuenderana. Saka ndoda kuti inini zvamundaita motora nhamba dzangu ndochifonera munhu wandaiziva aigara naye. Alright. Muchizondibhipa then ndochizoifonera pandiri kudhiraivha. Mune mandibatsira. Ndoziona kuti ndiye. Tinotenda. Saka pandakaona paTikTok oda pakanzi Alberto Bwanari. Pandakazobvunzawo vamwewo but zita peke rokuda kutaura kuenderana. Alright. Pozi iyo wacho aigara kuEdward, amene akambambonzwa nezvoizvozvo. Iye ani wacho? Iye Alberto Bwanari. Handizozivini because baba vandane nguva ndasiyana nawo. Makaona gore ripi? Baba vandakawaona 2021. 2000. 2000. 2000. Aiwa 2000 because chipondo wa 2001. Dova 2000 handiti. Kozi inini pandakajoina pabasa pa 2007. Alright. Iyo pawakazobva pabasa anofanira wakabva 2015. Alright. Aiwa ini ndakaona nawo 2000. 2000. Alright. Saka chitorai nhamba dzangu mondibhipa ndochizonharikira kuti ndione ndozokunakasai nazvo then mozoe kana zvirizvo kana madaiso muzokupai mopiwa madetails mombonoona dzimwe hama dzacho but kana ari iye wacho kaita bhozi yeMwanari anonzi akaita akashaika. Hanzi akashaika? Handifunge kudaro ini because Alberto uyu vanga vangori tu chete mufamily mavo nesister yake yakashaika. Saka ina handina mumwe munhu wandoziva kunze kwake iye one. Asi mukatondipona mukandipa nhamba idzodzo munoimandibatsira ndinozotsvagawo information kuvanhu vacho ivavo. Maita basa. Alright. Akoma, thank you very much. Regai ndinowapa nhamba dzenyu. Very both, thank you. Right.
Ameno mwanzo wasanzi wengo wakadimbuka chiguno. Anzo wanga wakadimbuka chiguno asini. Wengo wakadimbuka chiguno. Bachipongo sina udimbuka chiguno 1. Izvo kunzanzi vakafa ipapo ndo pandikudhauta futi kuti baba Chipo wakafa because baba Chipo vane vanotovaona zvokuti vakafa izvi aidhauti zvokuzonzanzi vakazoshanda kusabhoti amen sabhoti iri kupi kusabhoti asi magonyeti here kune magonyeti aya ekusabhoti aya handifungi pane vamwe futi vakandipa information rikaitinzwe kuti tinogona kuvabata here because vantu valototara zvokuti hama dzavo Bachipo wangu asina hama munomu ndaingoziva ivo saka senemu yakaita sei yakawanda here munomu but vanhu vacho havazivani senemu idzi vanhu ava vanenge vanoshandisa zviya zvokuti zita rabankuru rinogona kutoitwa senemu ka zvakangofanana kuti Jonas Jonas inenge itori zita rimwe munhu yakutopiwa munhu kuti senemu ndo zvandinoona zvinoitika pavanhu vekuchirudza vanhu vechirudza ndo time yangu inenge yapera manje papapa alright plus 267 this is the monomo munhu akandipa information iyoyi timbonzwi kutoita mwoyo murefu pamwe tinogona kushoma tikavabata togona kubudirira ndikutoshamitsikawo nerudo rwenyu rwakadai nekuramba muchimira neni pakaoma kudai inotodi maichipo kutofambira nyaya dzacho kusvika zvatobuda kana takundikanawo tinenge tangokundikanawo nemamburatidzo rudo rwenyu sure. The number you have dialed is incorrect. Please check the number and dial again. Munhu akandipa futi namba dzisidzo sikuramba futi plus 2637 pari dzakakwana. The number you have dialed is incorrect. Please check the number and dial again. Alright. Dziri kuramba dziri pati hazvina mhosva maichipo zvandoda kuti ndiite panapa inini ka handina zvangu time yakanyanya pane kwandiroda kumboenda saka tikambopinda musango tombonzwawo pane kwandimbodirectwa ndichaedza kuti ndisvike kupi ndisvike ikoko ndasvika ikoko tomboferefeta imimi musamiriwo kutsvaga handisi tombomirawo ndikutotsvagawo nekuti inzwaiwo information zvakamira sei pane kwamuri kumbonzwa here zvakafanana neivava munofanira kuti muvafonere information yavo iri right zvekuti ziita zvese nesenemu nezviri munhu wacho zvese ndozvavari kudescribe panangozoti patirikungoti pesane pekuti hama dzake ipapo ndopanini amen pamwe anenge akazowanawo hama dzake munomu kana kuti zviya zvokuti imimi mainyatsoziva background yese here imimi kuti zvinenge zvakamira sei kana kuti iwo wengu akangokuudzai kuti inini ndiri ndega munomu ndozvawakanga wakangondodzwa ndiri ndega plus ndaingoziva ivo nasisi wavo yavo plus munomu handiti tinogona kuti zviya zvokuti kana tichibva kuMalawi tese tichiyera mutupo wakafanana kana kuMozambique tese tichiyera mutupo wakafanana tese topedza tahama ndofunga pamwe ndozvozvo iwo vari kuti hanzi wakafa asi panogona wakasara vavana vacho isiso ngatipiwe inhamba ngatikonfirmei tisvike ipapo vanhu vese vari kutipa information ngatizamei kuti tikwanise kuitora information iyo tichimbotsvaga wakandipa nhamba idzo wakanditi confirmai apa but awa ndiri kufondera nhamba dzake dzirunzi dzakashota ndoshaziva kuti dzashota sei saka anyway tinongoramba tichizama alright maichipo nhasi angu handina hangu nyaya yakawanda handikuda kuti muzije bhosi inini ndikuda mbopinda mandiri kufungidzira
mandumbodzone vanhu kuti chimbosvika ikwakati imimi musamire ndichaona ndokuudzai kuti ndichauya rini kumba then Chipo kana ari kumboitawo zviri nani tinongomunamatirawo kuti ngaarambe akadaro asanyanye kuita yepo yake. Ndikutongoona kuti pamwe kungofamba kwataka kumboitawo ndokuri kudzikamisa here makambofamba panomirwa panogarwa pakadaro apagariki saka wari kuti chii kwamuri kufamba? Vari kuti baba wake vari kuvapenyu saka ndakuzonzwa futi dzinhororo dzekunzi vari kunzi vakafa vari kutonzi muchavawana baba wake variko zvokuti pamuchawana baba vake ava ndopachazorora mhepo dzese dziri pamwana uyu dziri kusimuka saka vari kutoti imhepo dziri kutosimuka vatoti imhepo yakatogara pamwana uyu asi akagarwa nemhepo yehanzvadzi yababa wake vakafa ndoiri kunzi ndo yakagara pamwana uyu asi uri kunzi baba wake hamusisina nguva manje munowawana ngoti manje vanhu vemweyavanhu havachanyatsotrasta asi mukasvika inini kuna mwana vari kunditi pana mwe mukadzi akandifonera achinditi hanzi mukaenda pane here but nepuresha yanenge ndinayo vamwe vakati mukaimboenda kwaTfred vamwe vakati mukaendawo kwamirakopo munogona kuwamwe vanhu vari kuwana nyaya dzavo ikoko vari kubatsirwa vanotonzi vamwe vachitenda vachipa matestimoni kuratidza kuti vamwe zviri kuvaitira saka hakuzozivi manje kuti kunosvikika apa inini hangu ndiri murombo zvekuzoita ma1on1 zviya handina mari yacho yekuzoregai timbozama maichipo regai timbozama tinoramba tichingobatsirana kusvika zvadini kusvika zvaita kana takundikanawo tinongopetawo zvirauro toti maichipo tambofamba wapa ndopatadiniwo munhu une paunogumira asi mambo muri kushingirira chido nemwoyo unenge uripo kuti dai zvaigona kana zvaikwanisika taigona kuwawana asi anyway tongotendawo Mwari dai zvangoita neipapo vangowanikawo ndizororo dambudziko randakatarisana naro nyaya ichokwadi. Alright maichipo maita basa tinotenda urambe makadaro aiwa tinotenda Takura marwadzo Mwananoda kuziva dzinza rake Mwananoda kuziva baba vake Ndomuona kupi Mwari ndibatsirewo Misodzi yangu ichapukutwa nani Ndaishungudza Yuraya daindakafa kare Anobunza mibvunzo yandisingagoni kupindura mama baba varipi chinza rangu unorwadza ndichitsvaka mashoko right guys so tasvika kunzvimbo yatadirectwa saka tisi kuda kupedza nguva regai tifambire nyaya dzacho tinzwe kuti zvakamira sei saka rambai muinesu ngatipindei munyaya yacho. Asi ndinotenda Mwari rimwe zuva richasvika
Right, muri yeZimbabwe chirongwa chedu chiri kupfuurira mberi. Tirimo tiri kufamba, tirimo mukutsvaga tione kuti pane here kwatinokwanisa kuwana information, but tinokutendai nekuda kwemasoko wamwe vari kutifonera, chimboendai pakati munogona kuona information izere. Saka so nhasi ndasvika pamba pamudhara wangu awa. Pane vamwe vanhu vandifonera tikanzi no chimbosvika iwo ikoko munogona kuwana information. Saka so nhasi ndasvika pano, regai timbonzwa kuna baba wangu wandakagara nawo pano, timbonzwa kuti zvakamira sei. Baba makadi? Tiripo makadiwo zvinyi? Tinofara zvedu. Ini ndinonzi DJ T1 ya Teachkach Media. Ndafara nokuzivai. Aiwa, tinotenda baba. Pane wati director, panonzi pani zviya pano? Ananias. Ananias, exactly, ndizvozvo. Pane wati director wakati mukasvika panapa tinogona kuwana information yatiri kuda. Wozadza nadzimai vake. Okay. Asi takazoti takumwa zvedu hwawa. Ndakanzwa pese pandinonwira naye doro. Aitotaura nenyaya yadzimai vake iyoyo. Okay. Ndakataura kuti iwe mukadzi wakatora iwe uyu achiri mwana mudiki. Okay. Saka ndokuteta simba kuita mwoyo murefu. Okay. Uchimudzidzisawo. Uchaona akutedzera zvauda iwewe. Okay. Zvikanzi aiwa nyaya yautaura shamwari ndichamuedza kuti ndimuone kuti anochicha maitiro kana kuti achinje. Ndikati aiwa ipapo kana wakadaura shamwari uri right. Iwe enda kumboona kuti zi wonyarira zvako. Alright. Iye waita hanzi wainyanya kunetsana nenyaya yeyi? Nyaya yainetsana na iye. Aida kuti aende kunonwa doro. Mukadzi murume. Mukadzi ndiye aisada kuti murume aende kundomwa doro. Ya, beti akaenda kudoro. Takanwa pandizosangana naye nini unoona kunita zvandakazoitwa nemudzimai wangu ku. Iwo ndiwaintaura kuti amupfaviri anongirina achaita zvaunoda iwewe. But izvino tarisaone pese pandanwira doro ini anonza tikutaura. Ini handina kana zvandinotaura naye zvakaipa. Okay. Ndakati shamwari kuratidza kuti iwe nyaya iri kukonzeresa kuti zvida izvi iwewo hamunhu mukuru. Uyu mukadzi wakatoroyo haana zera newe. Okay. Ndiwo nyaya imwe yandiri kunyatsoona kuti ndiwo zviri kuita kuti mutonzerane mumba umo, musagarisane mune zvakadii zvakanaka, nekuti zvinoda uchidiki. Iwe wakuru kuda izvi kutonzerana kunotinetsei. Maeji awo anga akatisiyana? Anga akatonyanya. Okay. Anga akatonyanya zvikunyanyisa zvezvi zvokuti anga singafanira kuti aroore mudzimai. Okay. Ya, saka iyo mabuya angu uyu nenyaya dzenhingi dzahashowo futi haadzoreki. Haadzoreki zvachose. Okay. Ndobva ndikazonzwa akuti akuuya futi kwandiri nini. Akunditaura kuti ini zvemukadzi uyo ine handichadi. Handichada zvachose. Ini ndakutomusiya mukadzi uyu. Okay. Saka zvino maakuparadzana nemimi sishirudzii yebasa riri panapa risafambe zvakanaka. Izvi ndiri kuona kuti basa redu iri purazi yakuita kuti Murungu anzi abve panapo. Zvino iwewe zvino muparadzana unoendera usina mudzimai waungoinayo anzaiwa inini ndakutosiya zvangu mudzimai. Okay. Ndotsvagawo inini zera rangu inini ndiwandakuda. Okay. Saka ndakazoona zvishuwa munhu uyu atosiya zvishuwa. Asiya kudaro ndakaona kati ko zvino zvaasiya uyu mukadzi wako ani mwana naye. Andi mwana anochengetwa nani. Nawo kana achizokwanisa zvake kugona kupota achidi achimukandawo mari anenge ari right. Zvino kasi mari kai ishanetsa nekuti kai zvinhu zvapasisina basa apa. Handiti mazviona. Saka wakabva watobva papurazi paipai wachibva watosiya mukadzi uya? Ya, akasiya zvishuwa. Okay. Akasiya akaningirina akaenda. Haana kuzombobvira ashanda papurazi ipapo? Haana kubvira asenza papurazi ipapo. Ko mukadzi akasara kupi? Mukadzi akasara ipapo ina handauzi kuzoona kuti akafambawo sei. Enga ane mwana? Anga ane mwana, anga ane mwana. Enga ari mudiki? Anga ari mudiki musikana. Okay. Anga ari mwana mudiki zvokuti wakasiya. Ya, saka aiwa ndikukunzwa ine. Tabva ipapo futi. Right. Ndozoona ndasangana naPhineas. Phineas akunditaura kuti uri kuziva here kuti ningi mambuya yako wakasiya mukadzi uyu ane mumwe mukadzi waine akatora mukadzi mutsvene kwazvo wozera rake akura. Ndikati zvikanzi ndikati
vanobatika sei vana ndikazoona zvishuwa dhuma naiye futi makazombosangana naye futi ya futi ana adzimai vapi vanyona uyo wanga ruzere rake uyo kana papfungwa takanyatsonoda vanhu vanodiya vanodhonzerana apo uyo wakasiyawo shuwa mwana mudiki anga awanzawo zvake saka pamakaona ipa makazomboita hurukuro here yekuziva kuti paakabva papurazi apa enga akugara kupi paakazoita mukadzi umwe wechipiri akanitaurira kuti iye inini iwo uri kupi ndakamutaurira ndikati ini ndakadzokera pamusha pangu ndopa ndakugarai iwo akanditiwo ininiwo ndino musha wangu wandogara nemukadzi wangu kati aiwa kana wakadariwo zvakadi zvitsvene ndokuparadzana kuti kaita tasanganawo nokuziva vanguva nemotokari aumana muri kuenda kumusha monisema ndikandopapi pamusha pangu apo ndopamakaparadzana tikaparadzana kubva ipapo hatinobva tadii futi taonana zvachose kusvikana nhasi vakashata tobva ipapo kana ndakatarisa futi imimi sezvo muri kutsvaga uyu ko imimi makamhendowo pasondosai papapa muchiferefetawo semawira amaita pandiri apa handimazvonaka information amuisha pane wamuri kufungidzira here kuti togona kusvikapo tikaona ini ndakasiya ningi fibion andakanzonza aripo ipapo dzimba dzichiripo here kana kuti vanhu vakati vakutogara patsva pakamira sei pa ipapo manje apapa inini sezvo ndakabva dzimba dzedu dzataigara dzatandakavigirwa nomurungu ndo dzataigara isusu kaizvo saka ndidayira kuti idzi dzimba idzi hadzina kupazwa idzi dzimba idzi dzinofanira kuti dziri kutogara vanhu idzi mati anonzi ani anonzi fibion zvokuti makabvunza ipapapo munogona kupiwa idea izvokuti imimiwo futi munokwanisa kugona kutora nhamba dzangu kuitira kuti mimi kana muchinge mamubata inini mutati ndakamuona inini ndeitawo kuti inini ndibva ndabatana naye imimiwo futi tinenge takutokusiyiraiwo basa kuti kana muchinge makwanisa kumuona mogona kutiudzawo kuti wari kunzvimbo yakati wari kuraramira kwakati izvozvi aiwa ipapo maya zvakanaka because dambudziko riri kuitika manje mukadzi wamuri kutaura yeye wamuri kuti akasiya mukadzi nemwana mwana wacho ndiye ari kutipusha kuti tikwanise kutsvaka dai kongoronzi muri pasocial media muine foni inoendawo pasocial media pamafacebook pamayoutube apo maiona pane herere baba hapana kumira zvinhu zvacho hazvina kutomira zvakanaka ipapo mukuterevesa because mwana ari kutopusha mai wake kuti ndiratidzei kunani mwana ari right mwana ari right anofanira kuti kupusha amai vake amai vake ndovanezisa baba wake votika baba wako uyu kana vamuratidza kuti baba wako uyuwo afara kauyu iyeyo pane mazanamba mwana wake ndikana ndakatarisa achatopawo matendo futi kuti onaka ndakakusiyira mwana mudiki asi mupenyu here maonere mupenyu hazvikufa kana mupenyu ipapa imimi endai papurazi apa pataisenza apa motangira ipapapo kubvunza handiti mazviona aiwa zita ndatibata ndichanzwa zita ndichasvika ndichibvunza zita ramataura here saka so imimi semazira maiita mudzimai uyu wamuri kuti enga ari mudiki uyu aiita zvekuita gumbo panze here enga akamira sei mazivira amaizviita muchiwaona muri kumapurazi ikoko nguva iyoyo ini zvangu ipapapo kana ndakapatarisa handina kuona kuti aita gumbomba uyu asi kana ndakatarisa ndochidiki havarambirwi nokuti munoziva simba rinoningirana rinosiyana akabatwa nozera rake vanenzana here
nesitakura isu Mametsa. kana ndakazvitarisisa ndofunga ndezvaikonzeresa muromo mbomu futumu nama yavo. Okay. Kuti kana taenda takanonwa uko pane zvichabudera Zvibudi. tinogona kuita svondo inika uintendani mwana yawo zvakanyanyo zvekundai zvionorowo kana kwangu uko. Saka inga takura zvekutoti wamunhu akura mazera enyu ya chaizvo wamunhu akura zvekuti ina akandisiya mbichana. Asi muri mazera mamwe chete. Ina akandisiya mbichana. Ore ko chimiro chake inga akaita sei? Inga ari munhu akaita sei? Anga ari munhu mutsvuku. Ari mukobvu. Okay. Ari pakati nepakati atimuti akasimba sitiriki. Ari pakati nepakati. Alright. Ini nditori mutete kwaari. Alright. Iye anga ari mukobvu. Okay. Asi murefu maningi. Ari pakati pourefu noupfupi. Okay. Saka ipapa kumusha kwavo waibva kupi? Kumusha kwake asi kumuno ndo kuMozambique. Ndio kuMozambique. Alright. Aiwa tinotenda baba, so thank you very much. Regai ndisave number dzenyu tinenge tichingokommunicata. Imi mukawaonawo munongotitaurirawo kuti no information iripo, haisi nyaya yekuti pane mhosva kana kuti pane chii, inongova nyaya yekuti mwana ndiye ari kunetsa, ari kuda baba vake. Aiwa ndo hondo yatinayo. Aiwa iyi inhau yakanaka, haina unibiri, haina kuipa. Zvekuti kana inini ndichaedza kubvunza handitika ndakakwanisa kuita communication enhau sezvimwe nhamba murundisira ichokwadi ndinokubatai munhingi pafoni. Alright. Ndakubatai pafoni zvezvinenge zvakanaka ichokwadi. imimo futi makaenda iko kuya papurazi pandaisenza apa imimo makanzwa nhoroondo yake kuti akamira so imimo mandibatawo. Alright. Aiwa ndinotenda baba, thank you very much mazvita. Right, muri yeZimbabwe ndokufamba kuri kuita nyaya yedu. Tinodaira kuti tikaramba takadaro tinogona kusvika. Saka so tinotenda tikushanda tese, vamwe vari kutiudzawo kuti endai pakati kuti tizosvika panapa nhasi ndimi muri kuramba muchingoti tokonyera endai apa. Saka so thank you very much. Regai tipfuurire mberi nerwendo rwedu. Pane pamwe futi patakadirectwa kunzi mukambosvika ipapo munogona kuona information. Thank you very much muri yeZimbabwe. Andi nenyaya yedu tuone kuti zvakamira sei.